Right, masikati akanaka maZimbabweans. Tinoda kutenda Mwari zvikuru masikati ano nemukana watipa kuti titaurewo nyama nemweya zviri pamwe chete. Azvibve muuchenjeri hwenyama izvozvo zvinokungobva kuna Mwari. Ihondo dzakawanda dzaakatirwira isi tisingazive. Tisina kana saini yaakatiratidza kuti pane dzimwe hondo dziri kurwiwa mumhepo but iye ugomira isi takarara. Saka masikati ano tida kumutenda zvikuru Mwari. Ndava Mwari anoramba ari Mwari, nezuro ndiMwari nhasi namangwana. Saka ngaakudzwe zvikuru. Hakuna hondo dzimwe dzakarwiwa mhiri makungwa mumabhaibheri Afrika nekuAsia nekumwe dzakanga dzisina Mwari dzakakundika. Uyo anovaka pasina Mwari, uyo anovakira pasina ndava. Hapana chinhu chinoitwa pasina Mwari. Hazvina mhosva vanhu vamboenda vadzidza vatora madhigirii nemadiploma. But as long vasina imwe wisdom inobva kuna Mwari, vanogona kungova vari vanhu vanotaura but havana maresults avanogona kuimplementa paground anoipa kuti nyika iende mberi. That's the reason why mune vamwe vanotaura kuti malawyer, mune vamwe vanotaura chirungu fluent English, but vasina chinhu chavanounza paground chinoita kuti vanhu vararame, vanhu vawane mushonga muzvipatara, vanhu vave vachirarama zvakanaka. It's a sign yekuti kutonga nyika iwisdom inobva kuna Mwari. Kutora madegree haisiyo right, haisiyo measure inopa kuti unzi you are a right president. That's the reason why we have some opposition members vane madegree nechi but they are failing. Ezvi ndichidai handina munhu andareva, ndiri kungotaura chete measure masikati ano. Onaika zvazvakaita ndezvekuti zvinotoda Mwari muna zvose. Handi mazviona makashaya Mwari hamuna kwamunoenda nenyika. Akutaurira wisdom inobva kuna Mwari ndo inopa kuti nyika ibudirire. Tive tine kwatinobva, togova tine kwatinoendawo nenyika iyoyi yamuri kuona. Wazotora that's why Mutuli Mumbe ane madegree nechi finance but nhasi uno chiseko chenyika atadza, haana chaaita, mari ingodonha zuva nezuva. Varume zvinoda Mwari. Masikati ano regai ndikutaurire zvangu chimwe chokwadi chemahara. Regai ndikutaurire, pane vanhu vari kutaura kuti Vageza vakataura mazwi akatisa pasi pebhazi ndava. Mazwi mabhiya vakataura iwayo haana kufanira, akaipa maningi ndava vachitaura nyaya dzekuda kubvisa mutungamiri wenyika nenyaya dzine chekuita neimpeachment. While now we know that members of parliament arimo imamo ndaachabangu. Members of parliament arimo akatumwa nezanu ndezanu. 90% yema members of parliament haazi edu. Aiwa ndigaiti kutaurire chinhu icho kuti muchibatisise chaizvo. Experienced teacher is the best teacher. Vageza ava makaona vachiuya pazvivhitivhiti havasi kuuya kuzotsvaga mari, havasi kutsvaga attention, but he is a revolutionary leader. One of the strategists anga against Smith during the time of war. Even kana Chris Mutsvangwa anenge angoonererwa zvake vanhu vanotaura nawo kana anwa zvibhodhoro anogona kutaura nemunhu anenge adhakwa hapana zvani, but anozviziva kuti Geza Mawani ndiye muridzi wechinhu, anotaura, anoziva pekubata in terms of intelligence. So makaona achiuya achitaura zvinhu hazviri kuti ada kuzofadza ma-individual, but munhu anenge achiita zvinhu zvake in intelligence way. Saka nauya takatarisana nayo, I want somebody to understand, someone to understand about where are we coming from and where are we going. Zvakaita ndezvekuti I know some of you makanga muripo 2017. Vanhu vedu vamunoona members of parliament vanokontrolewa nesituation inenge iri paground, ndo inovatuma kuenda kuno impeacha president. Havazi vanhu vese vaida kuti Mugabe aende 2017. Havazi vanhu vese but vakaona kuti we don't have option. Animazizwa chinopa kuti ma-MP aende anosaina impeachment. Atmosphere. Animazizwa
Situation iri paground ndo inopa kudaro. Ndo ichangova kudaro pane nhau dzatakatarisa nadzo. I think hatigone kuti titaure our next movie. Makaona mudhara achitaura matauriro anenge achingoita iwayo akatokwana iwayo. Haizi struggle yese inongoti hanzina ninge wese ngaazive naninge wese hakuna struggle yakadaro inonzwara. Adimanzwa. Politics ma one. Adimanzwa. Kuna anonzwisisa politics ine patakamira. Adimanzwa. The same people who fired ED ndo vamwe chete vakadzingani vaMugabe. Adimanzwa. Saka muri kuti kudii nhasi? Vanhu vakadzinga Mnangagwa ndo vamwe chete vakadzora Mnangagwa. Saka politics ndira kuti mudzinzwisise. They also celebrated his coming back. Saka akanyora tsamba yekudzinga ED Kaya Moyo achiiburisa pazvivhitivhiti. Ndiye the same person akanyora futi tsamba yekudzoka kwake. So look, chinopa kuti Mnangagwa aimpeachwe nemamember of parliament circumstances anenge ari paground. But I think vamwe venyu muchiri amateur in politics, I think muchazodzidza zvimwe zvinhu zvinoitika mupolitics. Munhu amuri kudhira naye mukuru uye anonzi Geza uye munhu akangwarira mune zvine chekuita, especially mune zvine chekuita nematongerwo enyika. Akakudaidzai paye ina handite zvinhu zvangu ndega, ndotoconsult. Handite zvinhu zvangu makanoona chingouya papenjitaro, don't think ndendiri ndega, ndine vakuru vangu vari pamusoro nepamusoro. Saka zvandinenge ndichitoita izvozvo handisiri ndega, let it be clear. Ende zvakadaro nhau dzatakatarisana nadzo haasi mahumbwe ka. Andimazviona? Haasi mahumbwe. ED achadzingwa, hapana mamember of parliament acharamba kumudzinga. Because zvatichaita ndozvichapa kuti adzingwe. Ende hapana member of parliament achada kumira ari ega because tichaita zvinhu zvinogara zvakadaro. Anomanzwa. Ende therefore section inodzinga ine impeach iyo ina section 97 ine zvainotaura. Anomanzwa. Chinodzingirwa president kuviolate the law. Anomanzwa. Kana kuti president akanga ane mental problem anodzingwa zvakare. Adimano failure to obey the law anodzingwa zvakare. Adimazvona zvinoka uyu ka president atendedzwa nezvigananda angonzisaina osaina. Takanzwawo nevamwe vachiti tinaye asi zuro tanga takamugadha takangonzwa iri usiku iwo. Takabvunza vangu vari mukati vamwe vedu takati chii. Zvakanzi akamhanya achibva mbamanga akarara achienda mune imwe imba inogara vanhu kana ndiyo dining. Zvakanzi achiti SB Moyo ndirege uri kudei pandiri naperenzi shiri. Kona kuti uyu munhu yaari kutopenga uyu ari kuteerwa nevanhu vaakauraya. Makaona achiita zvinenge zvine munyabvurira kuita maningi. Haazi comedian munhu wewe. Munhu anotone brain makatarisa zvaaita 1980 nemaministries aakatora nezvaari kuita nhasi zvatosiyana. Ane kamwe kamunyabvurira so kaari kuita so. Mhepo dzevanhu vaakauraya dziri kumusvikira zviri very legendary. Andi muri kunzwa. So ndiri kuti kudii uyu murume ada kutobatsirwa. Hadi mazona ka n'anga zhinji dzaaenda nekwaenda but no amount of profits zvaakupa kuti agona kuti anza prevent vanhu vakauraya vari kumumukira murume atova murwere pachake. Saka ava muri kuona vakomana zvigananda zvaakungotora advantage. That's why the reason yekuti vakauraya vada kunatso expose kuti uyu munhu yakatiuraya ngaachibve pachigaro. Regai ndikutaurire kune vamwe vanhu vasina uchenjeri nekuona mhedzisiro zvezvinhu. Dai maiona kuti vageza vai kana vakutaurika vane zvimwe zviri kuitika pavari zvine vadzimu mukati, zvine vamwe vanhu vakafira kunyadzonya. Anoona vari kutovapfeka kuti anodoko enough is enough, uyu munhu ngaaendo. Haasi Geza ega, makaona Geza ari paipeka haasi egani, ane vamwe vadzimu vari kutomutevera kumashure. Saka vazhinji hamusi kuunderstanda politics dziripo. Saka mazuva anda kutaura ndiri nyoka yemabhunu hapana chiri kuzofa chakadzokera kumashure. Ane manzoka ende
operation moto weNineveh is real, iri kuuya. Manzwa, endai mucoordinate neikoko, endai mucoordinate because pane patichazongokudai futi still. Saka garai makagadzirira. Vamwe vari kuti aiwa zvinoitika sei? Aiwa kani varume, makadedzwa naGeza makanzi uyai makaramba. Geza anga atoredi kuti atoona nemi but makaramba. Dai mamakawanda maikurira even police. Geza akati uyai da kukuonai makatadza kuuya. Apana vakabuda vashomanana vakasungwa. Nhasi unoyi vaGeza vari kubuditsa mari dzavo, vari kuita zvavari kuita. Vakataura neni nezuro vakanti anonyoka, ona chenda unoita zvakati, but azvizi zvese zvatingati mukuru onai panapa padai, tumirai 200 panapa padai. Pane pamwe panodawo imimi vanhu. Saka takati aiwa zvinhu zvine chekuita nokuti muende munoona vanhu muchitumirawo chikafu, muchishowa support. Kana pane vamwe vari kutonhorwa muchitumirawo zvimajuzi nechi imi chiita izvozvo. Hapana pane pachipatika kuti kana pangoitika problem, mukuru imvai madai, mukuru vakomana murume uyu akabva kare, haana chaachada mukuru. Akasenza kare akaita zvaakaita. Is the same person akasapota 2017 but now akuti no takasapota zvinhu zvisirizvo. Akanditaurira akati unoona nyoka mwanangu, nyaya yakaitika ndeyekuti inini handina kuziva kuti vakomana ava vane zvinangwa zvekuda kuti vaise mari dzavo mhou. Geza haasi bankcraft zvamunofunga zvekuti pamwe ada kutsvaga mari, but ari kuda kutogadzira upenyu hwenyu imimi young generation. So you have to understand. Tasiwo tanzwa vamwe vachipanika kuti aiwa zvazvadai pacha. Aiwa kani. Hatisi kumbofa takaenda kunobhega mamember of parliament kuti sainai impeachment, but zvatichaita nezviri kuuya zvichaita kuti vanoisaina vachimhanya zviri very legendary. Uri kunzwa? Vachaita don't worry, handidi kuti nditatamure navo ndichienda naye kure. Ndava hapana chinhu chakambofa chakabudirira chakataurwa paruzhinji nekuti vanhu vanobvinzaka. Saka zvamunoziva ziva izvozvo zvimwe chete zvakataurwa navaGeza, but pane zviri kuuya zvinhu zvakasiyana siyana. Don't worry. But chandiri kutaura ndechekuti Mnangagwa akasvika musi wa25 ari president. Ndapota ndiri kutaura pano ini mwana waMuira Sokweni. Ini Muira Sokweni ndaramba ndiri pano. Saka handidi kutaramba ndichitaura nyaya ndichienda naye kure. Batanai senyika, taurai nezwi rimwe chete. Nyaya haisi yemaindividual. Tine vana vakasungwa vari kokoko. Zvatakakumbira chete kungoti imiwo muende muchivaka mufotawo. Uyo aendawo nechikafu aasiyawo. Uyo chikafu chekujeri fodya. Vanopedzerana ikoko, amirawo aendesa zvakati, amirawo aendesa zvakati. Izvozvo zvakakosha izvozvo. Lawyers ema-human rights vari kumira vari kuita zvavari kuita. vaGeza vakamira vari kuita zvavari kuita zvisingakwanisi kuti taura. Hatidi kuti taura mumazwi evanhu kuti niki ndianozoda aiwa hazviko zvezvi. Munosungisa vanhu nenyaya dzisina nebasa. Rejimu iri pabasa ine vanhu vaitoziva vaida kutosunga. Ezvi ndaitofona navakomana kuve kunini zvakanzi shamari tine audio yatanzwa. Tine vanhu vatida kusunga maharare manheru anaya. Vari kunzi ndo vari kusapota vakatuma mademo. Musafurirwe mapurisa muchiteerera zvinhu zvinoitika pasocial media zvokuti mumwe maada unosunga vanhu izvi sandizvo. Saka ngatibatanei senyika, musadzorerwe kumashure. Mwedzi uno Mnangagwa ari kuenda ane manzwiza zvakatodzingirwa Gushungu, zvakatodzingirwa Mugabe. Zvishoma pane zvaitwa nhasi unoyu naMnangagwa. Animona anotaura zvinhu, anongonzwa manheru obva saina. Saka munhu ari kurana nyika ndiMudha naningi namai Mnangagwa. Ndase mungona akapiwa 60 miriyoni yepadako. Achaziva chiko musharuko. Anongoti ukamudza zvaunomutaurira nhasika anongotokanikana kuti ndiwani zvotingaraniwe tingatungamirwa nepresident asingazoti ndiani. So look, unosa mwoyo wangu so unorwadziwa because ndikuona marwadzisirwa vanhu vada kutora advantage. Mudhara ngaangoita step down. Saka don't worry nemamember of parliament vasingade kunzwisisa vachauya vachimhanya vachisaina, musavatyire. Don't worry, tinoziva nyaya dzacho. 2017 kune vamwe mamember of parliament pazvakatanga vatakambonopembera navo kuRufaro Stadium. Even ana Philip Changwa nana Tavengwa havazvirambe vakanga varipo, but ndo vaitopembera kuti aenda Mnangagwa. Ndo the same person vakanga vachinosaina futi kuti ngaaende. Kuti vakangatoti aiwa kana zvadai ngaaende. Saka uya atoenda. Ani mazwa amataura nemufana wangu Mudzingwa. Atoenda kusho, atoendawo. Saka makaona kasukwera akataura wani.
akati uya Kasukwe, makambona video yaKasukwe. Kasukwe akati ai ukona warambwa nemahofisi uchaita atoenda kamunhu. Saka tonzwa vamwe vachiti Kasukwe akaipa chiko. Hai zvokungosikira muchidivide kwese nyika. Aiwa zvatiri kuda ngatibatanei. Rigging of elections in the coming government atisi kuzvida. Toda kuti ZEC ngaibva yaparadzwa. Toda kuti ZEC inofana kutungamirirwa nevanhu vanonge vari vanhu vasiri vanhu vevanhu kana ma-CIO. Toda kuti tigadzire chinhu chakanaka. Saka ZEC ngazvitendere munyika. Mutauro nyoka yemabhunu ati ZEC tada kuti imba yaparadzwa zvachose paiswa vanhu nokuti nyika haigone kuvakwa nekuriga ma-election. Mazvinzwisisa. Kana iri ZBC toda kudzinga madirector ese anenge achiti shiti gomwe zvakadzaka toda kuvadzinga ende toda kuti madirectors ekuzBC aya kana Chamisa akanoita program yake ngaiswe paZBC. Animona kana Ngonzura akanoita program yake especially trim campaigning time ngaiswe paZBC. Animazvona kana uyu anonzi ani musikana ari kupisa maningi akari musikana uyu mwana waira soko uyu anonzi ani Abugere Munyoro. Andimazvona kana akanoitawo program yake achiti aiwa ndira kuita tinoda gender Abugere Munyoro musikana uyu tinomuda chaizvo ndikuti ari kumirira zvinhu zvevanhu ngaakurudzirwe. Kwete zvakaitika 20 nhingi zvokuti vana vanenge vachibatwa rafu. No, we shall resist. Atidi hunhu ihwo. Saka ndati nditaure because ndaona ndakanyarara azviite zvakanaka. We've been in this situation for a long time. Takuda kuti nyika ngaiga batanidzai vanhu. Haikone kutaura mazuva anoparadzanisa vanhu. Zimbabwe ngaibatane. Saka imi varinobhurema Geza azodai Geza takudaidzai mastriti vamwe wenyu muri mugwende makaramba makarara muzimba dzenyu nevakadzi makapinda pasi mubhedha vamwe vakabuda izvo vakasungwa. Ivo vafana vakasungwa vari kunyora history mazita avo tiri kuanyora muhistory. Ani mazvoka vagadzira nhoroondo yemamwe maovhesi enguva yedu isu. Saka aiwa ndataurisa handidi kuti audio yangu irebese zhinji nhasi uno yarebesa asi Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Protect kwaine ropa repamuchinji kwaMwari akuchengetei.